guys, handisi kuti chii kana kuti chii, asi pane avo vakaona Queen of Peace vachinotora mota yavo nematukiro avakazoita Cat Family. Boy here veduwe, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Musikana akadana vanhu akati handei pari palive ndokuenda kunotora Evoque Range Rover yavo. Vasvika kuya vachiita live vakazombomanyira kuseri vakazvipururudzira vakaita this and that, asi chakanyanyisa kushamisa ndechekuti munhu wachiremba anotuka zvakaipa zvikadaro. Ko Cat Family yanga yapinda papi? Iwe wazvitengera kamota yako, ko vanhu vari kupinda papi panyaya iyi? Cat Family iri busy kuKenani, imi kuEdipita muchingotuka. Vanhu vamuti aiwa kaQueen of Peace hamutuki kusvika mabuda masiriri muchituka zvinyadzi zvakadaro. Iwe vakati haiwa hanzi hazvina kundifita zvokutuka, asi iwe wakafitwa nekundituka. Masamba achinja zvokuti chiremba ndezvako izvo, ini ndinotuka kusvikira ndapeta vanhu. Anyway, according to Tom Jones, kurikunza mari yemalavhu namalikes nemari dzinoiswa pamabitterness family star what ndokutoti vazosvika pakugona kutenga mota nechikwereti. Vamwe vari kuti musaiswe pressure vana vefu, nekuti vanhu ava vanotora mota nezvikwereti. Hazvina kufanana nekuZimbabwe kwekuti unofanira kusweta wotsvagana nemari yeB4WARD yekuzopinza pabhodha yeimmigration kana kuti inonzi customs. Hatizivi zviko zvinhu zvacho, isati tatenga yedu mota tichine bhasikoro redu, asi nyaya yacho ndiyo yekuti vanogona kungoenda vonotora mota nezvikwereti. Izvi zviri kuratidza pahashtag yavaisa vati passive income, uye ndosika vachiramba vachituka vakatoona kutoti vakajoina timu rinotukana nekumirana naKetina ndokuti vagonewo kuwana maviews akawanda Facebook ravo richikura. Vanyora vakati Range Rover Evoque hashtag passive income hashtag education matters peaceful wisdom nemortgage, zvese zvingori pachena kuti mota haina kubhadharwa in full. Okay, so vazotaura zvakare vakati, when I left Zimbabwe I had just bought this car for a month. I felt like the devil had taken away my sweat, my joy and my ride. When I collected my car yesterday, I felt like I was in the ring fighting with the devil and I defeated him. Thank you, Lord. God is on a mission to restore my life. You won't get it if you have not walked in the bush. So kuZimbabwe vanga vane Range Rover zvakare. So guys, ndo zviri mumastreets. Do leave your comments kuti kana wadzidza ungabva watukawo here sekudaro.